kusangana kwatiri kuita pano pakunashe TV. Ndinokutendai nekutitsigira kwamakaita 2025 wese gore tichitanga kusvikira nhasi tiripo 2026 makorokota egoreza. Kutendai nekusubscribe nekulike nekuvhiewa pasina imimi hatina chinhu. Nhasi tiripo zvakare 2026 first dare redu ra2026 kuimba munyika yamambo mutasa. Saka tinokumbira kuti nhasi munge muri pano muchinzwa kuti gore rino rakatiunzira chii. Nhasi madara anenge achikanda, tinenge tichikanda zvese zvinenge zvichiitika. Hatirege kutenda nekutitsigira kwamunotiita. Makomenzi amunotiita tinenge tichimaona, tichagadzirisa patinenge tichipotsa, asi isusu tinoda kuti murambe makatitsigira. Nhasi kuine nyaya dzese dzevanhu vanotorerwa vakadzi, minda vanobirana minda, vakaromba kadi, it's a package macases tichange tichikanda. Nyimi chenyu kugara pasi muchitisapota. Thank you so much.